Hi guys, welcome to TFA Files TV. We are back again with the latest gossip nyaya dziri kupisa dziri kutenderera pa social media. Maititi vatuma matsotsi kunopwanya mota yaMadam Boss usiku kumba kwavo. Zvinova izvo zvaita kuti Madam Boss varatidze kurwadziwa vachinyora pa Facebook vachiti iye ndapwanyirwa mota yangu this morning, beware of thieves. Guys, don't leave your valuable things in your car. Hope it's not what I'm thinking. Vavengi vacho vawandisa. Pavari kuti hope it's not what I'm thinking. Vari kutoti ndimaititi nekuti vane jealousy, vane godo. Vaenderera mberi Madam Boss vakati I'm discovering kuti ndabirwa neSamsung yangu futi. Asi munongoziva mega vazukuru vambuya Nanda vanotaura zvinhu zvakawanda zvakasiyana siyana. Aripo mumwe munhu uya akati hadzisi mbavha idzo but mahaters abhadharwa namaititi, unongomuziva chete mura ane jealous. Mumwe munhu akati isai maalamu pamba, vari kubasa, vavengi vari kutoda musoro wenyu, zvekuroya zvaramba vakuita physically. Zviri kudzisai maalamu Madam Boss muita se muprotect imba yenyu. Mumwe munhu akati continue shining, you are bigger than your haters. Mumwe munhu akati pamwe ndimi mapwanya mega ko muri ma-content creators zve. Munhu ari kudedzera kuti nimi Madam Boss tinomuda kuti titi ndimaititi, titi ikiti, imi muri imi munokonzeresa, muda attention. Mumwe munhu akati fungai ndiye atuma vanhu ozoda kuti chikiti sisi vako ndo zimuroi rekupedzisira. Mumwe munhu akati muvengi haangapwanyi zigirazi achisiya munhu pamwe. Hapana zvakadaro. Mumwe munhu ari kudedzera kuti haasi muvengi uyu, musataure kwamusina kuswera. Mumwe munhu akati musatsvaga uroi pausiri hama, mbavha dzawanda kudarika vanhu, muri macelebrity ekuZimbabwe imi maititi naMadam Boss. Saka Madam Boss dzikamai. Mumwe munhu akati what you are thinking is what I'm thinking and we are right. Ndiye. Mumwe munhu akati mbavha dzagara dziriko especially muHarare, saka musapomere maititi mhosva isipo. Mumwe munhu akati anotoroya chete uyu kubuda usiku chaiye. Mumwe munhu akati ndiko katuma vanhu kakanyanya godo zvekuti kana kuuraya kanogona. Ndozvataurwa nemumwe munhu. Mumwe munhu akati zvamuri kufunga tese ndozvatiri kufunga. Mumwe munhu akati ndiko kaye kekujeri. Mumwe munhu akati mese mukumuziva wani iyeye tisataure mazita. Mumwe munhu akati hope haasi kakiti. So handizi guys tinoti kudi. Mumwe munhu akati mumwe munhu akauya iye akati chandoziva ndechekuti vanhu vakaziva kuti une vanhu vausinganzwanani navo, they will take advantage of the situation. Mumwe munhu akati so kana mabirwa Cat family iri kupinda papi panapa. Mumwe munhu akati ndiye muroi, ndiye apedza hama. Mumwe munhu akati iye musade kunyepera maititi, hapana zvakadaro. Tisakangana kuti maititi vati ivo vese ma-content creator kuYouTube nekuFacebook vari kuita sevada kuvarovesa nemastrike because ndivo vari kuvapa ma-content. So handizi guys kunoti kudi. Ari kureva vanhu vakaita sana Keti Masomera, the list vanhu vakawandisa vari kutaura nezvenyaya yamaititi. Saka maititi vari kudedzera kuti kana musina kutaura nezvangu hamumbofi makahora, saka ndoda kutapudza mari dzenyu. Ende musakangana kuti sei Madam Boss vachiti ndimaititi because Madam Boss vakanzi namaititi havana imba, vari kuloja. Ndozvakataurwa namaititi mushure mekunge pavakadhipotwa vakarwadziwa zvikuru, vakadedzera kuti Madam Boss havana imba, vari kuloja, vanotobhadhalawo rendi. Vamwe vanhu vadedzera kuti aiwa vari kurwadziwa nokuti Madam Boss vane murume 1, ivo maititi vachinja varume kakawandisa. Thank you so much.